pane mamuruma anofana kubatwa nemwari nazo pane mamuruma anofana kutambira chipo nazo happy Fire!
Vive! Administrese! Demonstration of power. Demonstration of power. Demonstration of power. Wakanetswa kumakora akawanda natimona harizo zvere. Yes. Today, somebody. Kufana kutaura wega iwe. Mwari maita, somebody. You are healed, somebody. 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 You are healed. Mwari muna netimoni rakai pokazo mwashiru kwangu. Zvakwana una chirege kwa suka wabise. Wani muna chasha mtuwanu wa kumbele mazwanu. I'm not going to happen here.
Tombo takatamira sekuru wapedze kufona akadena hatingati tikaite noise here pane munhu ari kufonerwa wazvite hatingaite my interruptions tinofanira kurespect munhu ari kufonera mamadzidza kunova usina kumira zvakanaka wandiri panapa ndasoserwa ndakasuka kusoserwa nevatumwa hatichakwanisa kubuda pana Baba mine begi mini bondi pira Tiede Mina baba Tiede Mina baba Tiede Mina baba Tiede Mina Take the microphone to the prophet. Tuna kumkumbira mweya mtsene yeye aende kuchitswa kwano nyama. Give him that microphone in here.
mayava mayongo paro waenda zvakuita vakuzviitisa chienda zvinyama I thank you chienda mwana kuno gara basi chienda kuno gara basi ndo gara basi ndo gara basi ndo gara basi kobe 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 Thank you.